vagari vemunyika yezimbabwe vazviramba vakati hapamborina ZACC Zimbabwe Anti-Corruption Commission painouya ichiinterviewa vana Mike Chimombe nana Wikino Chivhayo nokuda kwema-multi-millions akaswandiwa last year panhau dzema-elections. Sandapinda munhau nestatement rabuditswa neZACC kuti bosubscribe like turn on the bell icon. Sezvamuri kuona we have accompanied that statement iri kubuda yeZACC vataura masviko kuti they want to interview Mike Chimombe nana Wikino Chivhayo nokuda kweeleta yakanyorerwa to a South African based company inonzi Rainform panhau dzema multi-millions nhau dzeZACC dzemari dzakaswandiwa last year. Taona kuti vanhu vauya vakazviramba vakati aiwa hapamborina ZACC painouya ichiinterview vana Mike Chimombe nana Wikino Chivhayo zvikatova viable zvikatova effective. Nokuti vanhu vanopindura vatora masviko okuti something tells me that the guys to be interviewed already have the script of questions to be asked and already know how to answer, and the ZACC will find no wrongdoing. Muano yataura masviko okuti many days after the story broke, muano yataura achiti vachasungirwa mbudzi vana mpofu ava. Muano yataura masviko kuti ingano idzo tsori yatambwa kare iyi sanitization process. Munhu anotaura masviko kuti others are arrested, some are interviewed. Chakabatwa kuti G ndo masviko yataura chiti aiwa vamwe vari kuarestiwa, vanhu TPC vari kuarestiwa, but ava vane evidence yekuti pane mari dzakaswandiwa vanonzi uyai kuite interview. Amere chipotizai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro peinitiative yeZACC vachiti avada kuinterviewa vana Wikino Chivhayo. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, so subscribe, kulike, turn on the bell icon.